Kana Mwari vada kuita chinhu muupenyu hwako, chero vanhu vakati wapera, iwe unoziva kuti pane zvitsva zviri kuda kuuya. Unoudzwa nyaya yeexcellence, iwe wakaudzwa nezuro kuti hapana chichabuda muupenyu hwako. Mwari ndo pavanoti ndakuda kutoita chimwe chakatsvinda muupenyu hwako, chisina kubvira chakamboonekwa ngachitange kuitika. Pano ndine vanhu vanoti munhu washe, ina handichina kana zano. Ndotofungidzira kuti kana ari maguma angu ndo andava. Handichina nguva yandinofunga kuti Mwari vachandiropofadza. Handichina tarisiro yemarriage kana yemwana kana yebasa. Nokuti nguva yandaizvitarisira dzimwe yakadarika. Hallelujah. But when the spirit of excellence locates you, the hope will begin to increase in your life. Faith will begin to increase in your life. Kana wanga wapererwa unotaka kusumuka kunzwa simba richidzoka. Kana wanga wakufunga kuzviuraya unotaka kusimuka uchidzoka. When the spirit of excellence locates you, vanhu vanga vakutiza vachimhanya kuenda kurefu newe vanotanga kudzoka. Are you getting this information?